Ataki. Bomba sebe. Manje itakuona. Sibuka hiyo.
Amen. Tunautenda mwari batisanganisa nayi zivarakanaka kudaiso. Vasingatizive ndinoita semunhu ari soft asi ndine dzungu. Amen.
Ndiri soft. Kana ndakangonyarira so ndakagara zvangu ndiri soft. Asi kana nguva ichinge yakwana semakwaniro andiri kuona ichizoita nhasi. Vanondiziva vanogara neni vanotonetsekawo nenhau dzacho kuti vanozvifambisa sei. Saka ndiri kukuvimbisai kuti zuva ranhasi it's another different day. Today it's another different day. Ende kupera kwemwedzi kutanga kwemumwe mwedzi. Saka ndiri kuti sekupera kwemwedzi nekutanga kwemumwe mwedzi zvinhu zvako zvinofanira kutanga pacho zvekare. Amen. Amen. Handina kusimukira kutaura zvakawanda, ndangosimukira kuti ndikukwasei muzita ramambo Jesu. Amen. There is the power in the name of Jesus. There is the power in the name of Jesus. Above Jesus. Down down. Down down. Mwari vatuitira zvakanaka zuva ranhasi. Kana nguva dzichiri dzakwana. Nhasi handina zvakawanda chatichangoita nhasi kungogamuchidza vanhu zvinhu zvitsva vachipinda mumwedzi mutsva. Vachipinda zvitsva vachipinda mumwedzi mutsva. Amen. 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 Hazvina mhosva. Next time musandipe nguva kana nguva isati yakwana. Mai mukambotipa chete maiki handichatogari basi. Zvinenge zvatobata saka magireti yacho yakutobata. Handidi kusimuka nguva isati yakwana. Amen. This church is different from other churches. Ndayandiri kutaura ndiri kuti kana matiro kati uchakaona, kaprofitiro kati uchakaona, takapfuura level yekuti amai munonzwa pamusoro, amai munonzwa makumbo. Level iyo ndakaritura kare. Ndakagraduate, I'm at the second level. Level ndakapfuura level yekutaura zvinhu zvakwana zvichazodai. Kona kungonanga pane nyaya kuti inzwai zvakadai ichokwadi sisi zvakadai ichokwadi. Amen. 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 Before I sit down. Sasa karabasa. Uyo chimani. Brother wangu, brother. Uyo chimani. Brother. Fine. You are there. Oya nani? Nani? Ani? Deva? Fine. Deva pai makambia. Ndipo oya nani? Tawe. Makamanda makamanda ni profit amana tani chipambo. Ende ukasandika ni chipambo ya profit. Nasi muno mutaroa muno ushikana una ahadi. Rafundi rakuya bakisakura ikizutla. Kisakura kizutla. Kuchienda mbele. Amen. Amen. Wadiwa nende ndo watunda kuvura msangano. Ndichikompeza leo basi. Right. Ndichakuprofita apa tunakuti 3 ndicha. Right. 1 2 3 4 5 6 wakabeli kwa mswani. 6 Yes. Lift Jesus higher. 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 Jesus higher. Higher. Jesus higher. Higher. Jesus higher. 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 It's a joke. Come. Madiwa nedeka. Madiwa nedeka. Makazara muri mutini. Ndakazara ndiri mutini. Mune mutini. Alright. Aiwa, acheni chachi siprofita ichi. Apa ndangojuma. Ndajuma makazara muri mutini. Fine. Inini ndoda kuzokubata zvakupamberi apa. Asi ndichangokuti ngumi bicha kuti zvingoita zvakanaka. Fine. Right.
March, April, May, June, July, August, September, October. And it October 18, and it 9 September. October 18, and it 9 September. Wakabeli kwa mwezi September. Bila wakabeli kwa mwezi September. Roho kwa Amen. Zangu. Ndogo jinapedo kubasa kuchiporofita. Ukutiteke tisodi tilikubi kubasa. Teke tisodi tilikubi kubasa. Ida kabele kwa 85. Makabele kwa 85. Kuningina wangu last bolo mamedu anzazi yangu msikana kabele kwa 95. Makabele kwa 95. Kwana tizo ya toporofita. Yes. Baba wangu simu kenga sana baba unaoneka itiro kutuni baba. Amen. Naika. Amen. Imakabele kwa muswana. Muzula 99. Amen. 900. Naba zikitupa tupa tafamba nazo. Tupa tamanya. Saka karone zara yakuda kuzinzwa. Amen. Thank you very much. Munozo. Kana waya kwa muzo. But that's what I was already stressed and I'll be a prophet. I did it.